kumira mushe muri yeZimbabwe iko zvinezvi kuHarare kwabvira moto kuma tuckshop kuna Leopold takawira izvi. So this is the current situation right now, zvinhu zviri kutoitika ende unoziva kuti inini tine ma-updates ekutoti unofungidzira kuti hazvina kuitika but zviri zvinhu zvinenge zvichitoitika and I know kuti a lot of people vanenge vakubvunza kuti kunendi watsaka nazvo nguva iko tori ipapapa. Aiwa, muri yeZimbabwe kana zviri zvedzimwe zvese zvikaizvi iwo chako chingotsvaga basa nyaya tokutsvagira isusu but panapa pane nyaya zhinji dzandangondinguva nadzo panguva inei ndingokuzivisai ma-updates acho ese ari kuitika. ndongoti ga mubva maziva zvinhu zvese zviri paground zviri kunyatsoitika muZimbabwe iko zvinezvi but panapa inini ndakatarisa nyaya iyi pari kunzi zvoni around 20 shops are allegedly to have been carried by fire in Harare along Leopold Takawira Avenue. Stock estimated to be over 50,000 was destroyed. Akomana over 50,000 in America wonder, and it's a big loss. But it's sorry guys, it's Zimbabwe ndo zvairi for you, but hey, tisikuzoti moto wabva kupi so far and zvikutofanira kunge pachizorowa investigation kuti ichi chinhu zvafamba sei. Right, tichipinda manje munyaya dzetinogara tichiputitsana panapa nyaya dzematongerwe ari kuda kuitwa nyika. Ndiri kunzwa nyaya panapa iri kutaurwa kuti zvoni kune document renyika riri kunzi riri kuda kusainwa. I don't know kuti muchaitorawo sei nyaya iyoyi but yo andasvika pakuneten Zimbabwe inenge isiri republic but inenge yakunzi kingdom. This is the document riri kutendera riri kunzi king munhu mutapa Zimbabwe yako inenge yakunzi Zimbabwe kingdom kana kuti kingdom of Zimbabwe. I don't know kuti muchaitorawo sei nyaya iyoyi but zvinhu zviri kutenderera this document riri kutitemesa musoro but I don't know kuti muchanyatsozvifambisa sei padhiri racho irori renyaya iyoyi inenge ichiitika because unongoziva kuti nyaya yekuti vakomana vakatoona kuti vakasatoita chipower chaizvo kana kuti chiwapa vanogona kuzotorwa nyika ine ma-oppositions like something that have been happening around Africa. Saka vanotoona kuti Zambia yakatorerwa, Botswana yakatorerwa, dzimwe dzisi dziri I don't know if it's them but ndo the situation iri kusanganikwa nayo iko zvine zvamadzadiwa. Saka ndangoti inini mu weekend muno anokwanisa kujambwa, amukwanise kunge muchijambirwa nenyaya iyoyi. Zvakakosha kuti munge muchisangana nayo muchizoinzwawo nyaya ikaita seiyoyi iri kuitika muZimbabwe. Right, ndisanaenda kure kana uri panapa une chimonyo kunge changu chokusumudza ZANU-PF nenzeve kudai so obva wairovera pasi uiti bra kunge zvandinoita izvi. So tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Sorry zvenyu kune vanga vaboyikana nazvo, ameno mune maboyikana neina ndakana basa nekuboyikana. The situation in Kwekwe right now pari kunzi police in Kwekwe arrested a self-proclaimed prophet Charity Mafindowafa 46 and 8 congregants Talent Kumalo Bongani Parafini Admire Makota Ronald Mandiedza Margaret Zirenda Lighton Dlovu Arnold Mashiri Pauline Banda in connection with a case of murder in which Miki Chuma died on 18 at a church shrine in Mbizo. The suspects allegedly administered a concoction to the victim in an attempt to coerce evil spirits, resulting in the victim's death. After the victim's death, the suspect allegedly carried the body from the shrine to the victim's residence, where they replaced it on the bed before covering it with blankets in attempt to conceal the crime. This is the situation. Iyo nyaya kuti gatingokurungira imumbomwa manaka munhu vatodzima pashrine papo munhu adzima ari kunzi ndobva takura chitunha bva manya nacho kudheni kwacho kuti anokavha uchifudza nemablankets but unoziva kuti pese panoitika zvinhu hapashayikwe vanenge varipo paground kunzi aiwa tingakavhireka nyaya dzakadai. So this is the situation in Zimbabwe. Zviri kukonzeresa nyaya idzodzi ende chaita kuti ndiwe ndichitaura something like this. Vanhu vanenge vanetsekana kuzvipatara vatoona kuti mahwana hakuna mishonga muzvipatara saka toita serege dzatinorapwa nana maprofita. Munhu obva asvika paprofita pacho pakrawa obva afira ipapapa. Ndo Zimbabwe zvairiko zvine zvamadzadiwa. Saka zvakaoma ndenda kutosvikawo pakutorwadziwo nenyaya dzakaita seidzodzi kuti akomana why Zimbabwe yedu ichizosvika pakudai so zvinhu zvichidai so. Right, ndisanda disappear ndine something chandoti musare makateerera. I think this audio I don't know zvizhinji zvataurika imomo but munozokundiudzawo kuti munenge muchiona sei. So kune vari muSouth Africa kana usina bank account zvinhu zvekudhara zviya usasakumbira mabank account kune vamwe vanhu. Bata owena kuvhurire yako chinongodiwa passport chete. Kana une passport wako unavhurirwa bank account yako ubva waitirwa inonzi company registration.
zviri easy. Contact Owen on the numbers that are showing on the screen. Anokuitira akachipa zvezvo zvekuzoswera muchizomhanyira muchiti aiwa zvazodidi aiwa nyaya dzekudhara. Contact Owen right now on the numbers that are showing on the screen. Fonera Owen uti Owen ndivhuriro yangu FNB business account ndaneta nekuvharirira. Unokwanisa kutotambira salary imomo, unokwanisa kutopuwa mari dzematenda, unokwanisa kutoita marojo uchitoidididi zvakasiyana siyana. Chero uri guard unokwanisa kutotambira futi mari yacho. But kana ukapuwa ka company registration kane ma advantage ekuti unogona kuzongofamba ungokanda kanda uka company registration kakuchoratidza kuti I'm a company, I'm a registered company, wotogadza to my business card wakutowana matenda wakutoita yorutoita. So gara wabata Owen usazoti ndakutipire madhiri ari kuitisa mari paJoza izvi. So for now sare makateerera zvokutaurwa pa audio. Kana muchinge mune something to say munosangana nene mu comment section. Kana uchida kutaurawo zvako zvinodarika ipapo or something else unokwanisa kusenda pa number idzodzi dzandakuisira pa screen ipapo. Waswera here Kulind neteam rese aiwa chitaswera. Aiwa makusenda ndakateerera nyaya dzanga dzichitaurwa nevanhu panapa. Dzange dziri nyaya dziri ku vanhu vachiblema uyo Sanyato anonzi Sanyato nemahumaniro anga achihumana ari munhu mukuru achizvisira shura. Kana munhu akuda kufa ane nyaya dzaanobvisa dzinoshura. Matarisiro andiri kuona apa ndiri kuona kunge range riri shura chaimo, riri kushurwa nemudhara uyu akuda kufa. Saka anoda kungoti achifa achitisiyirawo news dzekuti tisare tichitaura kuti akambodai. Ari kutiudza kuti akutotiudza kuti achatonga kusvikira madhongi aita sei amera nyanga nekuti asisiri paami. Mazvona ari kutonga madhongi iye ari kutonga kusvikira madhongi amera nyanga. Saka achafa madhongi acho atova nenyanga. Tichanyazozviona ipapo kuti achatanga kufa nekubuya kwenyanga dzemadhongi ndekupi kuchatanga kusvika. Kufa kwake here kana kuti kusvika kwenyanga dzemadhongi. Unoziva kune vamwe vanhu vanoti kumutauro kunotosemesa, so kununua kuti po zirume rikuru rakaswava uchiona kuti munhu ari kurwara uye achinyepa panapa kuti unotonga kusvika uri kutongani. Ndosaka muchikapukatiwa senhunzi ikoko mazigeneral asina pfungwa. Fai musvudzika ngavakuurayei. Hapana ine achamunzwira chinhu chinonzi general nyange mukaganga munangagwa akakuuraya sei I don't care. Handichambomunzwira itsitsi. Muri kutisemesa. Hau wakauya panapa vanhu vachikunzwira tsitsi wakutanga kurutsa nemuromo, kurutsa mamadhodhi nemuromo uchiti unotonga. Uri kutongani uri mufu wakadaro? Skini yako iyo ione kuti skini yemunhu asiri mupenyu iyo. Iskini yemapirisi ekuti uri kurarama netablet beside mapirisi izvozvo unonge uri pasi wakafa kudhara uye uchihumana pana. Anyway shura rinobvumirwa zvishurire kufa. Vanhu vasina pfungwa unofunga kuti tiri kunakirwa nekushupikiswa kwatiri kushupikiswa. Vheri ukaona munhu achida zano muzive kuti murombi zimuroi. Hapana munhu mupenyu asingaroi anotisapota zano yakapedza vanhu kudhara. Ifai senhunzi mazigeneral asina pfungwa. Fai muuraiwe. Taneta nemwe. Hau wakuita kuhuminista wacho huminista kuya kuzoshainira vanhu. Wakapiwa chiminista icho chokuti uzotiudza kuti uchatitonga kusvikira madhongi amera mene. What do you know about that? Zvinhu zvauri kunzwa munangagwa vachihwahwaza vachihumana uri kuya uzofunga kuti zvinotinakidza. Hazvitinakidzi, zvinototisemesa. Mazidhara asina pfungwa. Muri kufa. Kana nyange iwewe uri ipapo uchifunga kuti wauya kuzoba mari, iba mari. Asi vazukuru vako zvechokwadi, vanhu vari kutaura chokwadi, vachafa vari nhunzi asina kana chavo. Endi zano yacho iyo munotondisekesa nekuti hapana munhu asina kutsotsorwa nezano. Mese hamusi mazano, muri masasikamo evanhu. Kana iro zidhongi renyu iro rinonzi Mnangagwa rakatodzingwa kuzano asi muzanwe. Ndopaunonyazvoona kuti muri mabenzi evanhu. Makavhoterwa kuti mutitire zvakanaka munyika muparliament. Makututuruka muchienda kumapurazi kwaMnangagwa ndo yatova parliament yenyu. Parliament yevanhu yatofana kunzwa zvikonzero zvenyika. Muri kuvhara madiro. Zvakamboitika kupi izvozvo? Zvokutoti parliament inovharwa madiro nekuda kwenyu kuti yavharwa ichavhurwa. So who are you? Makazviisa ipapo pamuri. Musamboita zvokupenga panapa.
sambotishayinira izvi. Uri kufa manje manje, so mashura uri uzotiudza ende uri kufa. Believe me, not uri kufa. Uri kuya uzoshayinirani? Wakuwana tumukana tove nyoro ndichafa uchatonga unotongani munhu ari kurarama zvake nemapirisi kuti unyatsooneka ganda rako. Ganda remapirisi aurizive. Grey in color. You are not black now, you are grey. Yokuzotishayinira pano apane kune uhumani rwenyu muda kuti uhumani. Vanhu vasinei nekuti nyika haina mainvestors. Mainvestors hamunawo matsotsi enyu ari kutengwa nemwe kuti uyai pano. Otherwise nyika iyi haina kana mainvestors echokwadi. Nekuti imwimi muri enough nezvokuba munyika. Zimbabwe is enough for you. My resources enyika yeZimbabwe ndenyu maZimbabwe. Hamukwanisi kufungira zvimwe macitizen. Chembere dzakachembera dzine ma100 and something, dzine ma90 something, ma80 something vari kudya svesve nemuro. Hapana kana pension kana chii. Mazibenzi evanhu. Sanyato ibenzi ndariona zibenzi remurume. Uyu umwe baba uya achitaura achitu ati ndio matauriro kana uri muzano unonge uchitya kuti hautauri zvaunofana kutaura zvinonakidza zvinotapirira zano kana kuti kuita sei. It's not necessary matauro anga achiyeta anga hapana zvokutsvaga kuti auya zvokuudza kuti tichatonga kusvikira madhongi aita sei amira meno amira munyanga kuti zvadii. Mahwedzi anototigumburwa stereki, anototigumburwa zvechokwadi. Count vaverengai time achafa murume uyu initial time. Anonzi Munangagwa uyu, anonzi Munangagwa, hamumuzivi. Rini kubvira kwamba vanhu, tarisa vanhu vakafa kubvira kupi, vari kupi vana mahashi vakaurayiwa nei? Handi vange vaona kuti zano inobhedha vanga kuda kutengesa zano. Muri kundisekesa vaziruma asina fungwa kuda kutitambudzisa nezvisina nebasa rese. Vheri hamuna chikoro, makabva kumamisha muri ma12 years muchienda kuhondo. Makadzidza kupi zvidhara zvisina fungwa izvi? Makadzidza kupi? Vanhu vakatiza mombe vachienda kuhondo vouya kupiwa maofisi kuti tongai nyika. Motonga nyika mune rutongero rwenyika rwamunozivira kupi? Masisasika mevanhu munototi seme